이기고 지나면 오이 그가 뭐야 그것이 아빠 하는 거야 푸그라 걔네 담부지고 리도라 통하여 루샹가미 다 조가 조가리 kutibazira kwa mkati itakuwe kwe itakuwe itasina kukwa ana iko zinezu tazuka ni mungu wedu tapira kuzinza u kwa mchonga wa mkati ipa uyo ya kutitibu kurunga uyo wakati batia taka mfonira kwa uya iko zinezu mkumbira uchanga mire kutitibu abure pachena kisiwezi kutipeza mzinza redu lakana kaima zoba awa na waka mbuye wari waviri muka wawoni sa girazi Mawa unisa girazi, nubu wate wakwenda kutura mu wawo. Sinyelewa kutu mu wawo na yu, zichida ndiwa wakona pa girazi renyo. Saka wate kutu wadzoka vese waka kwana kutu waendi rembiri ni kubansi kwa padari rao. Imi ndi mja zizazikita nao, ayo wasanganai nao. Waka uzuwerinya ya yako, kuchinda kata ura nyari kata ura kunu. Iwewe anzo waka uzuwerinya ya na mazibabasa wakata ura. Ininda kangu fonyo wa shinzi kuya kumusha ndi shika na wapa na wangu tita apa ni kutu mbula ufamba pane na wapa thiripo pane shukuni za umusha kutishidini mga thirisu yosa kata wea ni awa wangu wa sinangu wa hindi chikisa wa tupane sakata yasi yosa kata sumu kata wea tashika paana saka nakai zino tendo saka waluti wa uya habana kujikisa wa saka kwana Ayo wadarinda aku desa kwa muri kuti mengetsa utsana nguri ya banzi bisise. Iwo ni mushungwa wakabata. Banzi iwo ni mushungwa wakabata. Mushungwa wakabata uyu ndi wapedza dzinza rainyu. Mushungwa wakabata uyu wapedza dzinza wapedza rudzi. Ndi wapedza vana pakati penyu. Ndi uri kuuraya vanhu mukati yomusha yomushonga iwoyo. Une mushungwa wakabata iwo. Banzi iwo une mushungwa. Mushungwa wakabata uyu. Mushungwa wakabata uyu. Ongo ndi kuda kusimudza pabasa iwo. Zvanzi kune kuko wakamboshanda iwewe. Saka mushungwa wangoro kuti uzvisimudzire pabasa rawakamboshanda. Wakamboshanda uyu. Ah, ini bukunya wangu buku shanda, buku shanda apa plus apa berarti. Zanzu ini mushonga wa wakanga wina upa kushanda kwa wakanga uchita. Zoka kwa muri mazibaba. Mushonga uyu ushandisa. Uchitaura mushonga uyu angari bodro mafuta. Uchitaurira. Uchitaura bodro kwa dori shaya. Zanzi wewe une bodro roka nchaga kunganga rakanga rine mafuta matsuku. Rawai puto uchizora iwe uchitaurira zvawaita zvese. Bodo rero unorirangarira here hama dzako vanze kuti zvishuwa nokona ngo akamborita bodo rero kana kuti kwete ah kwete mambo ndokaramba ikwako nyangamire ana kubira ndabata bodo rero iwe unorone vana vanze dzidza vana vanze dzako hadza kuchokarana nayo zvanzi wewe uri kuita basa rekurara nehama mushonga wako kupa kuti urare nehama kana hanzvadzi yako chaichaiyo nevana venjachewo zviri kunzi mushonga iwoyo unokupa simba rekurara nevanhu ivavo Rambatins. Ah, abu nakabiri dulu ah jogo kuati jigi kuzi jus leti kau ti pagu raja jus ya ti suka si dulu aku kuti mukuta laka mampu ita mujiti muku famba naka famba di kampu kita batu ada naka bat aku baca jus dulu jus ya kalau tu si ku ini ti suka si paya mukuti jus raiti asli Anti tangu hibu ma wuti a ndoza zadi, pa tazi pa zingui, pa zingizu. Koyo po nungu chimuka yu kuseni mwana wacha di babanda kurota yu, kamburwa mwana wacha di achita di babanda kurota yu, kamburwa yu. Shanzi ko wope za wakamba uzu yoni mwana wakwa ichara za kuti arota achira ni yu ndufu wa muru wa saka wa muru yu. A zu, nakata asa taure, saka nga taura, nukula wuti, atakola wuti, wope za haka nukula taura yu zu. Aga nge zisinga iti kuti mwana nga zofamba itaura kana kuti wano wanzo utipale zviri kuitika asi zvinhu zvekuti inini ndega zvakandinetsa kubatsire kwandingaita baba ndekwekuti mukataura chokwadi kuno mudare munokwanisa kubasa nekuti ava hama dzenyu vakakuona ipagirasa saka imi mukataura chokwadi chezvamakaita chaizvo chaizvo munogona kubatsirika kuti upenyu huende mberi zvinhu zvifambe zvakanaka inodzoka kwamuri madzibaba Munzo nyata rona. Yangu baba. Sem chiramba imi kuti imi makara nanda dzenyu. Sem chiramba kuti makai makai murana mwana wenyu. Iyo munino nyawo makagara ne amenye makagara na yapo. Makamusunga kuti asagara asagara ne mukadzi. Angota mukadzi anomba afa. Sei mukadzi achikuta mukadzi anofa mukadzi kugurura mukadzi kana dani munhu akagara mukadzi anofa. Awo baba muno vakadzi vangane wafa izvo. Ah wandana iwo awe chino.
Anzwa zikizi pati nungu famba hasi ndo sati nungu wana hizo. Ndizo zwa anjaza. Saka babandu mzoka kwa mburi choko hadi chitikuda kuti mutawure choko hadi. Andu kunyeka. Imi maamuzi wani namazi bababano. Wabakutara zokufa kwe wakazi mni ngina wenye. Sunungula yuwa na bababa, sunu zokufambe zaka naka. Wabakutara zokuti mimi. Uya akadakuru ura zite mkazi anofa. Nino kumbila kuti mutana ngure ramazi nchu kwa hadi. Kala kuti mpizu kwa pagirazi, mwona pagirazi. Mokwanisa kubatsirika. Ipaiwa nchoko wali chaka zara. Tanangura ya mazi nchoko wali chaka zara. Uza ima zi baba chukwa lichaka zara. Wakwanise kukubatsira hii. Ndaku zoka kwa mwuru kutu. Mkwase kutanangura ama zenyu na mazi baba. Mazi baba ni ama zenyu wani chukwa lichaka mwina. Chucha mwuru kubanza imi mcha mwuru kwanza kutawara ni mwe wenyu. Chiriku zikona na mazi baba pano. Chiriku zikona na ama zenyu. Nga hata wale chukwa di wanja zama. Tuna hata wale chukwa di. Saka hata wale chukwa di wanja mishunga. Mishunga ya maka piwa yengari mbodoro. Saka fama seyu. Chitita mazimai. Eh, tanangura ipa hapo? Ina tuwa cross na hii. Nga tanangura iti nzuki. Mwana hapa nupanuni. Nena uti. Mwuzo wa mungu famba wa mungu shanda. Mwasakara na wana waka wanda. Wano mungu kwa kumwa uya ukutoro wa mungu sakati. Ndiriku nanga nijisha atakwa pula kwa braka. Ndaka sanga naone mburu wangu wakandi taura uti aa kutisho zako zifande sawira ulofana kuona ningi aku katile zako soso asi zizi kasu kutito zekwa zaka zinda na aku irika uti zaka duzo nuchinja jenda u inundi jenda zako zekuti uwe ni babasa zingi zangu zilini indi pambire vye zia ninga bukana zinda Naka kaji toro munhu wepasiro. Kushikata kashika pakupuridzirwa. Ndikatoita driver trakita. Napesa tatu wafurumani. Aiyo. Saka ndizika zvino tinopako zvitenda zvikuru. Mubvunzo wangu andina unoti inini. Imimi pamakapiwa mushonga kuti muzosimudzirwa. Mune chimwe chinhu here imimi chamakanga manacho. Chamanyatsoti chinhu iki ndochiri kuita kuti ndisimudzirwe. Chinowe ichi chakagara hapa zvakafanana nehari yamadzibaba iri hapa. Ini ndiri guru kupuwa kwandakaita. Ndakapuwa uri muti wandakapuwa. Ndobva ndanzi unoshandisa uchishandisa sezvizvi nezvizvi. Ndo wozvichengeta mune zvaro. Maishandisa sei tinoda kuti mutitaurire kuti maishandisa chine chipi maishandisa sere ani. Maishandisa mazita ewa nani. Chichi maishandisa sei. Zvanzi namadzibaba. Kufa kwakaita vakadzi vemunin'ina wenyu ava. Mune ruzivo nazvo here? Ndomutaura ipapo. Kushandisa kwataita taidekitira. Ndatambidzwa ndaidekitira nemadzikoma angu angu avanin'ina. Dzingavanzvadzi. Kana kuti zvinonga zvinangane naningi. Zvemboenda wakumba vanhingi ndokushandisa kwataita chinhu izvozvo kana zvaizonobatwa ikoko ini ndaine madzivirira angu andaidini andaikwanisa kuita kuti vasadini vasasvike pakuzvibata zvinoreva kuti chokwadi chamuri kuudza madzimba nehama dzinhu chekuti mune mushongo wamakanga muinawo waikwanisa kuparadza mumwe munhu kana kuuraya mumwe munhu asi imimi uchikwanisa kukuchengetedza imega makazvimiririra ndizvo zvamuri kutaurira hama dzenyu ndizvo zvomaizvene vehanzvadzi tibatsirwe musatenderere vehanzvadzi toda kuti musamanikidzwe kubvuma toda kuti mubvume zvinobva pasi wemwoyo wenyu zvinoenda nezvamakabata imimi asi iwo waifanira kuona kuti vabereki vedu vakakura sei Iwo kaiwetu kana ukarwara waendeswa kuchipatara ndoko wainonorapa. Saka iwo apapo mushongo wangu waitogoi wangu uri weiwe wauiziwa iwe. Baba vedu vangu waimbori nawo here mushongo wakadaro. Pamusoro ndipotaura hanzvadzi ndipotaura. Taurai. Hanzvadzi. Aiwa ndipindure. Murola zvinhu zvekuti Murula pamba pangu paya ndiri munhu wekutiwo ndiri kuti ndidzidzo kana muna ungwa wakuchema wakunoita vanhu pamba ndiri pamba pangu kana mhuri yangu munoona inongowavo yakadini yakachengetedzika ndozvo zvimwe zvanaa ndiri kutoya kuti ndivharidzire
Asi ana uzoti izvido zvabata mudzimba dzinyu anda zvindo kumbira sori. Aivhuma mutomita siyanga. Kana avhuma kuti shuwa akabata mushuwa. Toda kubatsirwa kana avhuma. Kuda kuti mubatsirwe. Tibatsirwe. Ndikumbira kuti mimi mukumbire regerero pane zvamakaita kuhama dzenyu apo. Vakumbire regerero vachinza kuti huroi wandakanga ndinawo ndacheta nhasi. Arikuzvizvira ngavataure vanzvadzi. Abvuma uyo kuti zveshuwa mishonga nezvakaonekwa pano pagirazi zveshuwa iye akazvibata zvinoi zvaikonzera kuti mwana womuningina wake vakadzi vemuningina wake vana vehanzvadzi dzake nevana vake vafe zvanga zvisina maturo zviri zvikonzero nenyaya yemushonga wake waari kutaura waakatsvaga aida kukwiridzirwa kubasa kwaidhiraivha kukomboni kwaataura nezvake kuda kuti muvabatsire vachienderera mberi semunhu abvuma imimi humbirirai hama yenyu maoko hombirai hama yenyu maoko nekuti abvuma kuzvisunungura kuti achena pamusoro pekubata bata kwese kwaakaita vaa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 
una kushandisa zvakutoona kana kuti nimondi mondi basirwa kuti tinge tichikwanisa kuti didini izvi shumudze zvinhu izvozvo ini ndegawo zvakutondiremera zvo zvaane nguva riri asi tikasvika pamba munokwanisa kutozviona here kuti torai ichi chirapa apa ichi asi handichagona kuchibata ndege nemaoko angu kuti tasimuka panapa nawo madzimba kutaenda pamba penyu munokwanisa here kutaura kuti torai ichi chinhu chirapa apa ichi handichakwanisa kuchibata ini nemaoko angu ndega hongu ndinogona kunovara dzangu ta ichi chikanyidiadini handichachikwanisa nekuda kwokuti mhuri yadini yaparara apa ndina kudini yakuchema neni ende kutora kwangu akusikuda kwokuti mhuri iparara se kwai kokuda kuti dini kudzivirira inini nemhuri nevana vangu mhuri yangu kuti zvive zvichienda mberi nemukushanda kwangu mumabasa aiwa zvakanaka ndinotenda mazira ndinoita inini pazvinhu zvinombouyiswawo nevamwe kuno kudare kunoku vamwe vanenge vane zvidhoma vamwe vanenge vaine nyoka vamwe vanenge vane tsvera vamwe vanenge vane yowera vamwe vanenge vane sandawana vamwe vanenge vaine fendo vamwe vanenge vane zvakasiyana siyana imi chemuri kuti madzibaba vaende muno vanoratidza kuti vatore kumba kwenyu chii ini ndokumbira utsangamira umwe tinogerereo mukufamba kwese kwatinomboita nehanzvadzi yangu tinogara takazvinzi ngoma vanonzi vane garwe ravo ravanoshandisa mumvura vachibata vanhu ndokupfuma kwavo kwavanoita ndizvo here zvekutaurwa nemunina wenyu kumaprofita kwavanofamba nekudzin'anga kuti imi kumba kwenyu chiya munofanira kunoratidza madzibaba ava igarwe rinotaimira vanhu kunzizi uko vachibata vanhu kunzizi ikokoko rinove garwe ramakarumba ramuinaro kumba kwenyu ichokwadi here ichocho chichitowa nemunina wenyu kuti ndozvavakafamba vakabata kumaprofita ipapo panozitirembere kutaura asi ikona kwangu ndinoti inini ndichangovapo ndechekuti ndisiku dzeo madzibaba ndotovakumbira uyo anondibatsira kubisa zvozvayo nekuti zvandiremerawo zvakanakai ndinopa kutenda zvikuru nekusvika kwamaita nekubvuma kwamaita kuya muno mukati medare rino ramadzibaba ticharonga zvekuti tikwanise kusimuka nemi kuenda kumba kwenyu kunobvisa zviripo saka ndinopa kukutendai zvikuru madzibaba tichakumbira kuti muvarongere kuti voita sei nenyaya iyi kuti kumba kwavo kuendwe vanokuratidzai pane zvinhu zvavakaisa pavakaisa zvinhu zvavo zvobva zvakwanisa kutoreka zvinhu izvi zvingani ndakapuwa zvinhu zvitatu zviri 3 pa3 zvinhu izvi zvose zviripo zvese zviripo ndakangoisa panzimbo paizvoni pandatange ndanzi ndichimuisa pauisa pavoshandisa chiaa saka tirikwanisa kuenda kumba kwacho toenda ah,
Mubvunzo wangu uri pakati pekuti vese avo vaimbiri vamadzibaba panapa vari kukunzwai muchitaura zvamuri kutaura imimi. Ndinovimba kuti kutaura kwamuri kuita ukoko hamuna kudhakwa ndizvo. Kutaura kwamuri kuita ukoko hamupengi ndizvo. Kutaura kwamuri kuita ukoko zviri mukutaura zvibva pasi pemwoyo wenyu ndizvo. Imimi hama dzacho ava vakambopenga here? Havanambopenga. Vakadhakwa here? Havanambodhakwa. Pane zviri ku zvimwe zvinhu zvinoita here kuti zvabate pfungwa dzavo vataura zvinhu zvavasingazive? Hapana chinhu zvavabata kuti vataure zvavasingazive, zvavakutotaura vanozviziva vakatozviita. Takuchikumbira kuti muise chikumbiro kuna madzibaba kuti tisimuke nhasi nekuti vakawandirwa. Aiwa mazviita.